Mwari vakanaka nguva dzose. Nguva dzose Mwari vakanaka. Hama dzangu, nhai statement iri ichokwadi here kuti nguva dzose Mwari vakanaka? Nhai statement iri inguva dzose here parinokuitira zvakanaka? Statement iri inguva dzose here paunonzwa kuti chokwadi Mwari vakanaka pane zviri kuitika muupenyu hwangu? Mangwanani ano, hama dzangu, ndauya nevhesi iri kwauri. Ukaverenga Johani 16 vhesi ya 33, Jesu anorayira vachiti, ndakareva izvi kwamuri kuti muve norugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo nekuti ini ndakakunda nyika. Tsungai mwoyo nekuti ini ndakakunda nyika. Pane vhesi inoti, asi farai nekuti ini ndakakunda nyika. Saka muchaona kuti mufaro wedu kazhinji hauwanike muzvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu. Mufaro wemutendi kazhinji, kana uchida kuti zvinhu zvako zviendeke uye kutenda kwako kusawa, mufaro wako ngauve paruponeso rwako muna Kristu Jesu. Mufaro wako ngauve pakutenda muivhangeri uye pakutenda muupenyu husingaperi. Muzuva ranhasi ndichangokusiyira rimwe vhesi iri. VaFiripi 4 vhesi ya 4 hanzi, fara munashe nguva dzose, ndichapamidzazve farai. Hama dzangu, ndinozviziva kuti hazvisi zvese zviri kuendeka muupenyu, asi dzimwe nguva akambozvibvunza here kuti kusuwa kwacho kune zvakuri kubatsira here muupenyu hwako? Kana kuti kutsanyiswa nemuvengi kune zvakuri kuita here muupenyu hwako? Dzimwe nguva panongoda kufara, dzimwe nguva panongoda kungomira pakutenda muna Kristu Jesu. Dzimwe nguva panongoda kubatisisa pashoko raMwari. Ukaverenga vaFiripi 4 zvekare, Pauro achitaura pavhesi ya 8 anoti, batisisa pane izvo zvaunoda kufunga, batisisa pane izvo zvaunotarisira muupenyu, batisisa pane izvo zvakanyorwa mushoko raMwari, batisisa pane izvo zvitsvene, batisisa pane izvo zvakarurama. Usabatisisa pane kutambudzika kuri kuuya muupenyu hwako. Usabatirira pane matambudziko aunofesa muupenyu. Usabatirira pane zvinotaura nyika pamusoro pako, asi batirira pane zvinotaura Mwari pamusoro poupenyu hwako. Batisisa pane zvinotaura Mwari pamusoro peutano hwako. Whose report are you choosing to believe this week? Shalom.